Ah, mukatozotadza kubuda here ndingangodhiridze matombo chete tika kuno so nhasi ndochatauya kuzonzwawo kuti zvakafamba sei eh, chii chakaitika kuti tinyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei tichifambirana nenyaya dzacho. Isusu tiri panapa takashedzwawo kunzi pada kugadzirwa toilet ida kucherwa yemumba water system. Saka munhu akatipegera ndibhiridha vedu ati panapa akangosiya angomaka apo neapo neapo ndobva atoenda iye anga amakawo mameasurement e6 meters yake dzepambi ida kudzika ichibva mumba. Saka takabva ta ipopo exact apo ndeapo apa chakusikure apo pane masanzu atakaisa ndipo patakachera gomba racho. Hambai totokwira zvakangwara. Hamutobata bhozi kukwara kukwara kubata kuti sori kwakanaka pane kuti munhu akuwara. Right, ndo mamezhero akaitwa gomba racho. Nditika mezhero akaitwa gomba ava bva waenda avo vachitipa allowance yekuti tishande. Saka isu patakashanda takachera zvishuwa nekuti hapana chaunenge uchiziva ka nekuti uwa basa rekusi munhu uda mari. Takachera kuchera kwatakaita hatina kana imwe saini yatakaona pamusoro apa kuti otherwise panogona kuzoita something handiti. Tadzika kudaro iyi this level yamuri kuona neche uko manje uko ndo patakazo patakaisa piki ndo patakaona mapindiro epiki tikati yeshamwari mapindiro epiki asi pane churu chiya chiya mune mwena kana kuti something chiri pasi. Maona uye akandibvunza akati uri kudzika straight here kana kuti uri kubhenda mwena? Ndikati ah no asati aona. Patakazobvisa mavhu manje ndo patakabvisa zvekuti kana vachauya vachitendera kubvisa masanzu aya kuti muone zvatakasangana nazvo ipapa apa. Saka ini ndaichera nepiki uyu wekubvisawo nefoshoro paanobvisa mavhu paya paya unenge uda kubata hard ground handiti kuti ngoipiki aone kupinda. Saka ndipo paakabata something paanzwa kuti ah tabatira pafoshoro handiti ndobva apusha zvine kasimba obichana kwete maningi ndobva aona kabva rabuda ibhonzo ndobva tamira takutarisa kuti ah, chii chakave chingakandwe pasi apa kuti vakuru vekare vaiwara vaibvuma mhuka vobva vachera gomba here vobisa mabhonzo acho. Ndobva anzi ndobva ndati ano ngatiti tione futi kuti chii handiti. Ndopatakavhura nekamufoshoro bijana zve vanhu vanenge vakutya kamuziva ndizvozvo. Ndopatakazoona chii saini bvudzi handiti. Ndobva tatongosiya ndopakabva angoperera mutambo ipapo. Taifonera vanozivikanwa vanoziswa machifi polisi. Polisi ikauya yakauya polisi panapa ndobva tangoita exactly zvatakaita zvacho. Polisi yakamboti ah ko maziva sei ko kana kuti ngoriwo bhonzo even rembwa kana kuti chii saka ndoda kuti tiite sei tione kuti sei famba. Saka polisi iya patakangoiitirawo something izvozvo akangoti abo chivharai kudza takanga togutsikana nezvaangafambira. Ndovanzi saka zvakuda ma local leader vana chief matraditional vatangoti chi kunana chief wacho vatamufonera chief takafonera mwana wacho chief anga asiri kubatika tasina nhamba dzake. Mwana wacho vanzi aro foni yamudhara iri kunonoka kupika saka ndozokuve feedback kana maita sei. Tikati isusu hatipana kwatichaita kana zvatichaita tangogara kumirira vaiona accident yacho vanokwanisa vanzwawo vanokwanisa kuuya vachitipawo mazano because tiri vana vadiki pane zvinhu zvatasangana nazvo. Ndopaakazofona back mwana wachief akati no baba ndamubata. Saka mudhara ati ndinoda kupi kumba. Saka mudhara paakasvikawo mudhara wechi westand panapa tata tomufonera anoshanda kuBulawayo ndobva angouyawo auya kudaro ndobva tachifonera kanzera. Kanzera ndobva mukadzi wacho ndiye akadaira mukanzera anga asipo. Tikatoita sei isavhura musha wemunhu torarapo here kana kuti tiite sei because hatichazive. Ndiye akati no imi michingovharai for temporary because ndikakuti vharai rese vachauya vacho vachada kuona zvakaitika saka mune makuvhura futi chi saka imi chingovharai chi zvaitika zvacho. Ndikati tovhara nei ndobva vanzi no munongotsvagawo mashizha chi movhara. Matombo takanyatsa kutoronga ronga. Ipapa ndio ground racho. Tikangobvisa matombo yaya tatotangana nemutambo wacho. Eh, saka vatangovhara vharawo hedu chi. Saka takazonzwa nezuro zvakunzi no vakati vari kuya nhasi chichi. Tikati ano kana vachiuya nhasi mbozi zuva rarebawo munhu akavhurwa hazvizobuda. Mazuva akawandawo ini zvakutotawo dambudziko kwatiri kuti toita kutya because zvinhu zvatisati watombosangana nazvo. Ndiwo maitikiro akaita zvinhu panapa. Alright, saka patomboda kungobvunza maonero amakaita imimi. Eh. Ndanzwa mataura nyaya yekuti makaona bvudzi. Eh. Bvudzi rinoratidza kuti raane nguva yakareba stereki here kana kuti riri kungoonekawo kunge Aiwa, hayi ndezvenguva yakareba. Because even kana pakati pakatakada kuzoti tibvise pakauya mupurisa wacho tabvisa bvudzi ayo tangoti bvisei bvudzi because hazvizobviswa kakawanda zvoda kudzoka panzvimbo ka ndezvechiwanhu kaizvo. Eh, ndizvozvo. Saka uyu umwe wangu ndopaakada kuti baye uyu nefoshoro paona pane something chakati rebei handiti mupurisa ndiye akazoti ayo chiita se bvisa tione chimwe chacho ndo patakangobvisa kona pichana takangosimudza pichana patakuzozira pane something bones pakasvika but zvazvekare matarisiro azviri kuita kusazoziwawo eh, shamwari handina kuti uri vekare ba pamaitika izvo ini handandisi kungagariwo kuno ndizvozvo eh. saka ndiwo madhira zvakaita asi zvekuti pamwe ndinowanikwa because imba iyi tisi takatoiwaka tiri vanapa apa hapana zvamakambosangana nazvo hakuna kana chii hapana chatakatombosangana nazvo kana kumbofungira taitogara ipapa tichitomwa chikafu chatoita piwa nechi nemurungu wedu kuti chi eh. chevakomana vanoshanda saka apa kana kumezha kwakatoita hapana kana saini yaitombozikanwa pakangofanana negiraundi yatakatozochera mizure Alright, iri gomba randiri kuona iri maakutochera apa pa ndo ranga richifanira kunge riri panapa saka mabva mafunga kuti regai tiise hedu rimwe pazasi apa ivo vacho ndivo vatotaura muridzi vacho vemba nabhiridha ndiyangodhisaida no dzikai dzikai nechepazasi nechepazasi asi apa hapana zvamambosangana nazvo hapana apa kana bhijana hapana chatakatombona Aiwa, vatariri muri kungonzwa inyaya yatiri kutsanangurirwa yemunhu anofungidzira kuti akaradzikwa paicherwa gomba rekuisa chimbuzi. Tiri kuno kuNyanga. Toda kuti tizonzwa zvekare zvizhinji, tichawana zvekare hurukuro naSekuru Maduranguwo vari kuita nyaya yacho vauya vakamirira divi rechivanhu. Tozokurukurawo zvekare nemuridzi wepano kuti tinzwisise kuti zvakafamba sei. Zvichida pamwe hatizozivi kuti nzvimbo inoyi yanga yakambomira sei, tichazonzwa zvizere muchikamu chinotevera. Baba maita basa nekutitsanangudzira zvakajeka. Tinokutendai tichingoti rambai henyu muchirova basa. Ndanzwa makuti tinenge takutotya. Eh, aiwa nemiwo hapo zvinhu zvinotyisa izvi. Aiwa regai tigonzwa kuti vana sekuru vanenge vachiti chii asi ndinogutsikana kuti eh, zvichida pamwe kutooneka kwavakaita pane panenge paine chirevo eh, anotoda kuti abatsiridzwe pamwe kuti abve aende kumba kwavo zvichida pamwe ndo zvazvinodudzira saka regai tigonzwa kuti vana sekuru vanenge vachiti kudii. Aiwa tinotenda. Ah, baiwani. Tamuona sekuru. Tamuona sekuru. Bwino tingagopera mbwe basa na ntchito. Basa. Aiwa. Tinotenda. Palikanizeni basi. Achiratidze itoni panzvimbo padzo. Uya chapati. Sekuru makasimba here? Munafuna kulongana munthu ine pano amundifuni ndizvo. Ndopinda hangu ndongoita madhira acho pasina. Handiti muda kungoratidza kuti ndepapa. Eh. Madii kubvisa henyu bhutsu kuti zviite zvinenge zvino. Aiwa handikutyirika musoja musoja. Handikutyiri. Ah, ko kuti kuti kwakabva Zambezi kusvika kuna Limpopo. Majonathan. Tazviona sekuru. Ah. Kubva kuna Limpopo kusvika Zambezi. Madilonga nako. Ah, zvimwe zvacho sekuru zvinoshamisa zvinotyisa. Unodonha apo chama. Ah, ndara ndajaira. Right. Come on. Wauya uda kukuona chama. Ndisantile. Ndiri kutya sekuru, hazisi kumboita paiyo zvichogona kungodedera maoko aya. Haasi kumbogona kana kubata pazvishamiso zvatakasangana nazvo sekuru. Chimboyema. Yema dada. Ne. Pinda namgoyi. Waridza. Waridza pamusoro here kana kuti pasaidi? Waridza ipapa pasiva. Imwe gombi. Bwerani, bwerani mugomba. Imwe mheta khalani mweni. Ah, muda mtaa. Nakuti muise foja panguwa. Ndini nhingi. Ndina ndinaera chakati. So sagwira. Taya tiri pabodzi. Namachinda amambo ndizvo. Yeah, So ine pano ndine murizi wepapi wevanhu ndizvo ka. Tandine murizi wepano. So tida kuti tikuone tiri pabodzi ndizvo. Tanga nemaembera manje. Ini ndini Nyamutambo Fidelis, ndini muridzi wepano westendi ino, saka tinoda kuti tionesane tionere pamwe chete. Ndauya namachinda amambo. Sitida kuti tipangane sabwira. Tipangane sawira. Hatisi kuti tiri kurwa. Hatisi tiri kurwa ba. Kana tabvisisa zvaunoda. Kana tabvisisa zvamunoda. Tikharisane. Tigarisane. Nekuti mbuto iyi ndakaipasiwa. Nokuti nzvimbo ino ndakaipasiwa. Ndisingazive kuti iwe wakakhalawo pambuto ipapa. Nokuti ndisingazive kuti makagara panzvimbo ino. Ikhane manje. Fukurani timuone. Alright. Fikani padhuze zvemano. Alright, sekuru. Handiti muda ku. Right. Ndaubofuratirawo kumana kuti dai. Saka pene pano pamanga mukushera gomba. Ehe. Toilet irori. Hai. Saka mudadzaona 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 tanini kuti pana muntu. Ah, pataichera tina kunge tamboona kana saini yatakaona. Asi patata takuuya kubvisa mavhu manje. Pane ka saini kakabata pafoshoro kudai. Asina kunzwisisawo pa maybe unongoitawo neno bvudzi rinongomhanya mhanyawo masaini anongooneka. Ndobabvisa mbichana. Anoripota. Akabva tangopererwawo kuti Stendi vakomana. yangu inoperera apo sekuru. Saka kunoku ndakangoti kuti ndivakire umu imba yangu hombe haizokwani mukati umu. Saka sezvakangoita vanhu vese vakavakira kunze mbichana kuti vafane kudini kugara. Ndozvandakaita. Imwepo makhada kumangira apo. Ehe, apo pandakachera apo. Topabuda kumangira nyumba big. Ehe. Hai. Sandizvo. Neona dziva tane kuti pansiva kana. Ungazvizivi tai. Ima muri kuphata mwemunaira. Inini? Ah. Mambo katerere changamire hwesa. Yesa. Ndiri hwesa ndiri chapatarongo. Iwoni chiwambu. Ya chiwambu ari pano. Chakubvani. Ya ari pano chiwambu changamire. Handiti uku hazvisi kupinda hazvo kuma TV TV enyu. Uzoshaya kwekufambira uzi vaifukunura vanhu. Ine vana vachada kuroora. Ngozi hayi baba vangu ndakamuona ari kuita zvemuma. Imwe dzamakashera ipapo makasafukunura. Hatiri kuchera kutsvaga ndarama. Ndidzo basa. Ehe. Tida kuti tiwaone. Right, vani apa. Apa. Siya. Siya. Uchada bvudzi yacho yanga yaida kuti uye haro. Zvakaita. Ndobvangu. Budani ipa. Bata chamari. Right. Sesa. Oh, wadii mzee. Ndiri. Vaseka foje nangu ye. Fodya iya. Fodya iya. Eh, paudai. Tani. Ya. Chakumbira mumbokhale pansi. Pamuna menzi. Chakumbira manja. Muchaembera manja kufikira ndanyarara. Ndizvo. Tendeni. Ndizvo. Pamusoro nesawira. So ndabwera pano ine pano. Ndinisawira wavo. Ndikutaura kwauri. Tarisa tauya pano. Tatauya pano. Tauya kuti tidzenge tichinzwanana newe. Tarisa vana. Vantu vakakumbira mbuto yekukara. Sezvo vantu vari kupasiwa mbuto nahurumende kuti eyo kharani nepa nepari. Saka kukhala kwakaita muntu haana kudziwa kuti imwepo ndo pamuri. Haana kudziwa ndaisa fodya sasabwira kuti tione kumusana. Saka bzvavasina kudziwa kuti imwepo makakhalawo pano. Saka ndikutaura ine pano kuti chionani ewo kunyangadza kuri kuvantu. Vantu vanga vasingadzivi kuti imwepo ndo pamakakhala. Havadzivi kuti makafa nenyi, havadzivi kuti chakakuurayanyi chinyi. Asi iwo chavakaita vanga vari kuchera mbuto yekuti vantu vaone pekunyira. So ine chandikuronga kwamuri ndiri kuti vana vakumbira vakumbira pakanyangadzika zvapakanyangadzika vakakufukurani. Saka ndauya ndichimiririra vana sasahwira kuti ewo pano zvapane nyumba kuru iyi yekuti vantu vada kugarawo. Iwo tinodziva kuti imwepo zvamakakhala pano hatidzivi kuti muri vangati, asi chandina kukumbirani ndechekuti mugarisane, nekuti hatingachapazi nyumba iyo nyumba yamira kare. Kana pane zvamunada tinadziva kuti munaitirwa, asi imwepo iri ramunakhala naro asi dzinza ranu makukhala pakusabwira sabwira, asi atidi kuona chinonetsa nekuti vantu vakakucherani vasingazivi kuti imwepo ndo pamakagona ipe nepano ndo pamakarara ndo panyumba pano. Saka ine ndauya pano sachiremba ndikumiririra kuti ewo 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 tirekerereni tirekerereni tirekerereni. Hatisi kuti tinoda kuti mubve apa, asi toda kuti tigarisane vanasara tigara zvakanaka. Iwo pano pakapasiwa Nyamutambo aronga kare dzina rache. So tauya pano aikafodya yake haasi kukuramba sabwira, asi ari kuti chigarisanai mugare pamwe chete pasina chinanetsa, pasina madzunzonana dzaitika. Tauya ife pano iwo tiri pano namambo waSaunyama pano vaMheta varipo, tichiti ife pano tiri kuti sezvo muri vana vari munzvimbo chigarisanani. Ko inango wacho anaira Isoko. Mukanya. Alright wanangu. Bwera nemenza. Ndizvo. Tangwe mwepo mamuri pantchito. Munthu kana uri pantchito unenge uri kutsaka kobiri. Sibzo? So hauzodzivi kuti pansi pananyi pandiri kutimba. Ndizvo? Kana vanachera gorodhi chairo vanotosikumbanawo nevantu pansipa mukupabva vanenge vasingazivi futi kuti pane chinyi pane vantu ndizvo so chaita kuti tikhe manja chatanga neahwesa tendeni nhondwe ndizvo kukukumbira mumwe asahwira tinaye pano chiwambo so ndiye muntu aiita ntchito yenire so aitimbawo pansipa kuti vadzakumbane nepo sahwira so bzatiri kutaura hatisi kuda kuti mudzonge muchinesa muchiti tangwera nyimwe pamwe mudadza ndifukura aiwa kwangu kuri kusherawo muntu ari kupambara muntu ari kutambudzikawo so kutsvakawo ntchito yekuita kuti aone kuraramisa mhuri zake hana kuita nekuda so ndiri kukumbira kwamuri imwepo asahwira ndikukumbira musazosimuke muchiteerana naye musazosimuke muchiteerana naye eho pachiwa panje tende so ibzo tina mwana amuyera soko pano ana mukanya namurema ndikutaurira iwe pasabwira vanga vari pabodzibodzipo naachiwambo vanga vari pabodzibodzipo vachitimba pansipa sobva vakadzakumbana newe vakabva vayema vakati e ne taona kuti padagona muntu tatisingazvidzivi pana kwakusha so tangwara murizive pano aripo asi so zvatiri kutaura tikuti musadzasimuke imwepo chirarani semararira mamakaita so imwepo ndimwe munadziva kuti mafiro amakaita mudafatani so ine zisasabwira vanhu ndauya ndichimiririra so wana so akaparamura mphosva ewo tabvuma mphosva hatisi kuramba asi chigarani pansi tichaita kuti tikufukizeni murare mararira mamakaita kare tichakumiririrani muchirara semararira mamakaita kare sati chadi kuona chinanesa futi muchirara dzanu sabwira musasasimuke muchiterana nawo ewo mbana sabwira kuti titokudziwani kuti ndimwe mulipo nditangwerawo iwe vane vari dani vasipo iwawa taingokhala tisingadziva kuti mudakhalawo ipapa mulipo faninge ntseno pale vantu waingomanga nyumba yawo wachingokhala wasingadzivi kuti imwe muripopo saka sezvo takutodziwa makatobuda pashena kuti awa uyu nyamutambo adzive kuti pamanga mii yache imwepo muripo pane nyumba yani ipapo saka tiri kuti mukhalisani iyo apachadi mupando mupando simukhalewo naye dzakanaka so ndomasoka ndikutaura ndomafara ndikutaura kwamuri hey. Yeah. Meta. Bweranyi mutaure samambo. Handiti muripo? Bweranyi mutaure samambo. Imwe gumbi. Bweranyi muchiyeme apa. Tichione kupedzisa nyaya. Khalani pansi. Uko sawira. Tauya pano pamakaradzikwa nekusaziva vana vanodawo pekugara Nyamutambo akatorawo vashandi vake kuti vashande apa vagadzire nyumba zvino nekusaziva kuti imi makaradzikwawo apa kuda kwenguva yakasvika kwamuri mutemo yangosvika unoradzikwa upihwe imba yako kuti pako ndipo pawakagara havana kuita nekuziva. Nekuda kuwakawo padhuze nemi wakasvika pakukutsvarai. Zvino zvamatsvarwa tikati ah hatingasiyi zvakadaro ba. Munhu abatirwa imba yake tinouya nasahwira semauriro ataita aya. Makumbirwa tichitiwo zvichiita mutonhorero. Waakuziva kuti apa pane imba yemunhu wochitozvawo havachaiti zvese zvese. Ende zvaa zvakashata kuti wagare wasingazivi kuti apa pane imba yemunhu. Zvino zvamabuda pachena tinoti ii garisanai zvakanaka sekukumbirwa kwamaitwa nasahwira. Ndakamirira ini sachangamire pano ndini mheta saunyama. Pasi chigare garai zvakanaka. Ndine mubvunzo yandida kubvunza. Kuna Nyamutambo ndizvo? Pane Nyamutambo imwe ndimwe makana vasebenzi vakasebenza apa ndizvo? Tangwe kuti tidzadziye kuti pane muntu akarara apa. Pasina izvozvo maisazvidziwa eh. ndizvo dani vakachera apa pavashera apa pasina kuchera apa maidziva kuti pana muntu apa ndina mubvunzo wandida kubvunza ndibzo mwense muri pano ndibzo tengo muntu ndikutaura naye makudziwa kuti munoenango wanhu wamurikukhala naye papi ndibzo muchamuitiranyi samuntuyu kuti tidziwe kuti pana muntu Zvaireva kuti kugadzirisa kuti paoneke kuti pamba pemunhu ndozvaari kubvunza kuti munokwanisa kumugadzirirawo chii. Si ndisabwira vanhu ndibzoka maakukhala naye imwe muna mbuto yanu iri apa ndibzoka iye ari apa ndibzo so kuti titi tidzive kuti ah, apa padarara muntuwo ndisabwira vanhu ndisahwira vanhu ndibzo so kuti tichidzive kuti sabwira vanhu ndopaakarara apa muchamuitirani tangwana kuti muntu akarara apa wantu wangu wankhondo azvibva tangwa ndada kudzabvunza kuti ne adaita zvekushekwa nemagindingi ne adati tini hana kushekiwa ndizvo ne nemafira acho ya tangwa nenguva iyi nguva yakamara tibzo taita so imwepo tobzititini ndikubvunza usasabwira wacho tangwa nekuti muntu uyu ukukhala naye dzeupenyu hwense iwepo handiti kumanga nyumba Uchatama here kana kuti uchakhala ipapo dzeupenyu hwense? Ah, ndichatogara pano nekuti imba ndichatovaka hombe apo. Ya, ndinodaira kuti sekuru uyu mwana eh, panoitika chinhu karanga chinofamba nemafambiro acho. Isusu sana changamire zvapazikanwa kuti pane mwana akapfura sekubuda kwazviri kuita panguva yehondo. Eh, Zvakanaka kwazvo maofisi ari kumaofiti kwaunoziviswa kana pachiwakirwa ivo ane kodzero yekunge achiwakawo achiita sei vachiziva kuti apa pane hama yakapfuura nenguva yehondo apa pozikana kuti shuwa pane imba yechi yemunhu ndomaziviro andozviita. Apirigado. Sedzvo imwepo wamambo madzidai. Kwachangamire zvakamira zvakadai zvakadai vechikaranga wauya wemhepo zviri kuonekwa kuti munhu akapfuura nguva yechi yehondo. Ofisi inomirira vanhu ava iriko handiti? Right. Vanokupai go ahead kana kuti vanouya ivo kuti ngatiitei pamwe kuti panowakirwa kugara zvakanaka. Igamba rehondo iri. Panovakirwa ndika zvinenge zvisingadi painewo hama yeakarara kuti zvinge zvizikamwe kuti Chinoitika izvozvi izvi kare taisosenza nemachief exhumers vanoita mabhonzo tichikutaurira kuti uyu munhukadzi uyu munhurume ndikati zvinodhura so ndikupa ndikuti mukaenda kuofisi kunotaura ndozvazviri pamwe kuda zvichida vanogona kuzviita kana kuti vanongoti ah wakirai zvamauya nemunhu wemhepo zvisingakonzeresi dambudziko mangwana wakirai pasikani kuti pane imba pane munhu akarara sure nekuti nhasi uno kuti tizive kuti uyu ndiani hama yake ndiani Hazvizikani. Asi mazira toita kuofisi uku. Ati wakomana wakazara musango umu. Naizvozvo tichigara. Munoda kudziva Anouya dzina uyu. rake kana kuti muda titini? Ine pano ndakada kuitira kuti muntu mungokhalisana sezvo anga ari muntu akhala ali papi Ipapa. ali ipapa Ndizvozvo sekuru. tisingaswere mutsvaka kuti mbani muntu uyu ndibzo ka muntu iyeyo mongokhalisana sekukhala kwamakhala muda kungoti tini muda kuita ndibzo tisingadzati a muntu tidzamunyamure futi abude papi mazvibva Ungamuziva here? pirigado handichadzivi Ngazive kuti hama yake ndiye. kwamuri imwe Asahwira iyoyo yakugarisana kwawaita ndozvekutorwa nzvimbo. Aiwa sekuru mapedza Pane munhu inini akarara. kana tikagarisana hedu zvakanaka handioni pane chakaipa pasina dambudziko pasina chii handioni dambudziko ba. Sikukumbira kwandamuita pachiribe dambudziko tangwe dzinthu kuti iyepo padai akada kuti udziwewo kuti iye ari papi Ari ipapa. wazvibvisisa akada kuti adziwewo kuti iwepo uri papi Aripo. iye ari apa iwepo uri apa so unokhala here nemunthu usingadziwi kuti apa pana munthu Yeah, sure. wapabvisisa Brigade. So ine pano dzandakuita ndakuchimurazika futi handiti ndimwe mamufukunura ndakuchimurazika mochivhara zvanu ndizvo chikhani manja toni konsekanasavira tonda kuchitaura ine pano ondoka taura ine pano kuemera semuzukuru washumba ndikutaura ndikiti takuchikuradzikani mugaribvana pasi murare sekurara kwamama kaita kare murare sekurara kwamama kaita kare yo fodya yekha pansi rarani bzanu chiuyani toni ugare Chapata uya. Apo ngavabvunze apo kuti pane imwe iri wanofanira kunge iripo yayo. Anouya machief exuma, chief exuma anoexuma kuti uyu munhukadzi uyu munhurume ndizvozvo unoitwa izvozvo izvozvo unosvika kuHarare kwanavhera kuya kuya kandira muarchive muya mumasystem acho unaona kubva ipapo kusvikira paya paunonzwa kuti hamusoja akutamiswa kubviswa paga tinomuudza kupi kuhirosi. Kazhinji zhinji tinorambidza vanhu kuti musanamatira mumakomo mweya wavo unohaka kwamuri muri kiriri kiriri nengirozi dzenyu muchinanga makananga kumaofisi kumuchikiriridza agara pamuri komuri kuti ndaona munhu anondisvitsa kuna hama ndaona munhu anoita kuti muzive kuti ndakaradzikwa pakati ndozvo zviriko izvo saka wanzwa tikuti kana iri system iyoyo maovheti ndozvakamirira vanoziva strategy nemafambisiro azvinoita. Patsvene kuti pazikanwe kuti dzakawanda panzvimbo. Chakanaka ndechekuti aiti wari ukagarisana naye wazive kuti apa paita munhu saka zvinoita kunga zvakashata but waziva zvawaziva sahwira unotaura kuti chakanaka panohwagirwa pavharwa papozi kana kuti pane imba yemunhu narini narini hapana munhu anozouya akada kutora apike kuti ega ndichere apa kuti pane ipo pakaoga pakuzikanwa kuti uyu munhu chokwadi mudzimba chaimo mumaruzevha umu tinogara vano mumaruzevha marinda ari padhuze hatina here marinda ari pamukova tinawo. Zvakanaka kuti pazikanwa sokuchengetedzwa powakirwa poonekwa kuti shuwa apa pane munhu agara zvinenge zvanaka. Wesa. Wesa ari pano. Ah, ndakuonai. Ariko. Ndakuonai katerere. Takavira akaterera ari pano. Tiriko. Katerera ari pano. Eh, hatityi kana muriko wesa. Aiwa, tinofambidzana. Eh, takutoziva kuti zvakarongeka. Aiwa. Matogona matigira Umwe hapamiri ka ipapa. Aa. Saka taura kuti hatichipa kana takuonei kuti muripo hwese. Right. Isai masanzu enyu Aiwa, anga asinde tichange mukati. taisa aya tozisa pamusoro. Oh. Apa tatangoita kuti varambe vachitonhorera. Pamusoro changamire. Ipe mukana. Ya. Hakuna gandanga risingasangani. Kunzi woriya hakusi kungotaura nemuromo ba. Hauna chaunonditaurira Unondionera. zvese ndakapinda Ndakutanga. ndakapinda ndichisangana nechakati nechakati. Aizopona maoriya. Maoriya. Ya ya. Kwete kutaurira zvekuita kuti hayi isusu tise nemuromo. Makupfupuriwa dhasu. Jekerere. Unondionawo. Itani mano, itani. Ndozvani izvozvo. Magamba. Magamba tiri pano sahwira. Itani toni. Ah, unotosangana namabhoropocha. Wani wani. Bwana, mama adogo. Si musadzatiba akarera akarara ekhaba ipapo. Anditi ka. Mazvibva. Aiwa. Musadzatiba ndiye khali vaviri. Ari baba. Mazvibva wanyamutamba. Ndiye khaba ari apa. Wadawandisa. Ndidika. Mazvibva. Pensi apa. Musadzati muntu mubodzi. Wadawanda ipapa. Eh, ndozvinhu. Hazvinzwa here weni? Dzingwa dombo chero chero dombo. Unogona kufunga Kuti vazive kuti muripo. Wongonzwa dombo riri kuenda. Unogona tonyara kuti pamwe dombo richadzika kuenda kure kure. Matezo kanga ndatombo. Saka usiku panoita musindo. Ndakazoona isirire. Ndakatovadirwa kubva ipapo nanhasi ndichatombobudisa ndatoziva kuti Paka papa. pairiya pedu panapa pamwe togona kuti sitori panapa chete pamwe kwese kunogona kukatoti Ani. kwese pane imwe mhako Vadadzara. Unganda kubvunzana nokuti wari warimo mwese. mhako handiti kwese pane mhako iri papa Iri pano. Nekana musina nguwashera mahari. wakatangira Pamusoro panoenda vanhu vechechi. inototyisa kwete pamusoro mda Ivhu rakupinda. panapa pamusoro panopera maboys kei panapa Pane mhako iripo. papa patofamba panotoyera pano Harizopindi rakawanda here apo. vari kana mombe dzimwe dzinotombotendera kupinda mesho but ipapo mombe kwaisviki iri mhako inotokuya Alright. Ya, saka nzvimbo dzakadaro vai ndopaya patinoti ndo nzvimbo dzinoyera. Hapana imwe foshoro. Ndinzwa kuti sabhuku vanofanira kunge vachiziva kuti nzvimbo dzakamira sei. Zviya zviya zvekuti vanhu vanongonzi garai garai munosvika unobata nemusingaiti vana sekuru vedu vakazara imomo. Hama dzedu dzese dzakapera kuchengetwa imomo. Pakaipa. Pakashata. Parisei pako pasedza. Ah, pasezve pari bho. Aiwa, tiripo. Masangana ka. Aiwa, machira. Chapata. Ari pano wesa. Inini pandasvika ndikati haa pakanaka wesa waripo. Paridziwe mutano. Ah, tinotye tinotyeiko. Unongoona zimafifteen ari kuitika. Zvadai so makuchiziva kuti kashi kashi nzvimbo iyi yakamira yakadai. Zvane murura. Saka ndopanzira apa pakaiswa katinende kudai pozikana kuti kairiya kakamira sei. Paisa kasimende zveshu. Kungovakirira simboiti zvinhu zvakawanda kungovakirira Imwe- Handiti maronga kuti muna handiti maronga kuti muna vantu wanadziva nezvazvo. Wanoenda Munoenda munongo asumira. Imwe mongo mongo nini mongogadzirira mwanzano yemukara naye pano ndizvo. Bhozi ukarega kuvasumira zvinoita kunga hameno. Aiwa, takati kwese takatopedza na. But result yakudiwa manje. Yaku eh. Result yakudiwa manje. Kwese takati. Vati hawana kuuya ka because vakomana ava pandakazosara kusvika panapa ava vakomana vanga vatoripota kudhara. Saka ivo hawana chavakaita. Vanozviziva kuti hatiiti izvi ba. Vachii. Ndosaka tauya isusu newe mweya. Zvabuda manje makudzokesa feedback Ikoko. Shona yabuda nasekuru panofanira kuzikanwa mucherechedzo kuti pakamira pakadai. Hamungovakiba musina kuwataurira kuti Kuwataurira, paya paya eh, eh. Pakataurwa kunzi ndezvenguva ipi? Yehondo. Saka zvataona izvi tinoisa mucherechedzo kuwakira so. Kasimende so. Right round. Zvanaka. Alright. Handizvo. Dai pane imwe foshoro taita rekukanda uku manje. Iyi yabva kupi we? Yabva apa. Iyi. Pama pamaedu. Kuiwa kwakwa unokuwaisha. Iko mwana usvika ndatora pakai. Ngendiotore kumba kwemukoma. Pana tinatanga. Eh, mapari. Netorani chekutimbisa. Mutimbe ava. Aya todzikisa. Mudhirizire. Iri panape. Yes, sorry pastor shama. Hausi kunonyepa kuti wai unorara uri wani uyu mudhara arari kumubvunzira nenguva yakareba sei achivaka ndaromboziro akatomboenda achikurapinda pinda ari vanonotiza ndikubvunza Pane zvinoitika. unongonza kuti uyu munhu adzika pane paadzika kule mati kule ndikutoona situation ini ndombofamba hangu munomu vanhu vazhinji havafambi munonzwa mudaro ini makomo ari panapa ese aka ndakambowafamba zviri kutotaura kuti makomorejika ndakuzvibvuma ndiri kudzai mhako riri papo pataimugezera taitotichinja nepombi yacho aiyo mhako iyo ukapinda mundofunga unosangana nevakuru kana wakaomeswa unogona kuvaona. Shuwa zvemudara imhako toti gomba racho remudara iri riri papo but rakaita zvekudii rakatomira kudai richipinda mugomo kudai izvo kwete kudzika pasi izvo zvinoti kana utopinda unogona kupinda wakadai. Ah, pamusoro. Eh, kupedzisira kwacho kwakaperera malocation kudai. Kana wachida kuuya wakomana tinogona kuuya nawe papa wachiona otherwise inzvimbo inenge yakatoiswa secured but nekusaziva Zvandikutaura zvemudara chokwadi yoti mhako iyo mudara iyo. Ah, iyo. ine mahwana Munda unogona kuona. ito nezvirimo. Ndaraunda ndikutambira futi. Unogona kuona zvinhu izvi zvekuti unoshamisika otherwise. Handitika. Ya ya. Hazvirambiki. Unovhura futi. Pakutimba mudatimba murangazi. Aiwa, tichazviziva. Takutoziva mautotaura kuti uko tichaenda. Pane mabhaketsi here? Kuisa rimwe mabhaketsi. Ndikubvunza adachera apa wadachera vantu vangani? Iri vairi. So makujala makujala mudawanda. Eh, eh, ndio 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 tisavira zika. Eh, waratidza kuti hatikorara wakomana ziva kuti tiripo panapa. Ndoshona chero chero. Havangoendi. Utaura kuti pana panoonekwa so. Ziva kuti magara apa tiripo. Mimi muone izvi tisu isusu ipapo. Ndozvavanenge vachiripota ipapo. Ndozvavanenge vachiripota ipapo. Kuti nguva yanga yakaipa, nguva yaipinda ugandanga. Isinomira zvakanaka. Isinomira. Ah, yanga isiri nguva yakanaka. Haya makomrades aibatwa nguva yehondo yeyo. Saka wese waiunzwa kuno kumakembi kunoku wazhinji waiurawa. Saka mabhanditi ndo aizonzi endai munocherera munowiga. Ndosaka muchiona kazhinji chiti kumakomo komo idzi vanhu siyanai nazvo. Vanhu tambirai pasi apa kumakomo siyanai nako munoitika zvakawanda mumakomo imomo. But manje vanhu nekusaziva vanenge vachingoti haa mhena hakungotaura. Zvakashata. Tongogarisana ndiyo nyika yacho. Aiwa ndizvozvo. Saka mucherechedzo badzi kuti pazikanwa kuti apa pakamira. Kuti kutori nevamwe vasiri kuziva kuti nyika yakauya. Ko imomomo unoti pamusoro pamudzimba dzese dzimungori clear. Takatogara nawo. Takatogara nawo. Government area ndio mambo zvakaitika pa government. Vane ng'ombe kuti step yake ndokutanga. Iyo iri pakona apo. Pamusoro pegore mu. Step rechituru step remba. Tinopana mama makadii? Ya iwewe pawazotaura nyaya yekuti musindo manje hamune muchitotaura kuti blaseni tiripo pana. Hambara almost ndatozi kuma 6 8 years ndichigara. Uchigara ipapa. Ndinongoonzwa musikiri iwoyo. Handiti vachirova kiki. Madeze kutanga ndaitombomuka. Handiti tikaimboona Netochi ndovheneka. Ah, Totendera mberi. iwepo paudakhala pamusoro pansi penyumba yako. Pane akarara ipapo. Handiti. Tangonozomunzwa muntu uya ari kufamba. Hamuna kuzivisana kuti tiri kukhala pambuto chinyi. Wense wadakhala mazvibvisisa. Si ukasadza chera wabzako ukasasangana naye. Chakakosha kuziva. Samuvhunduke ba. Hauna kumumura ndiwe. Soda muurayi. Madeko makuseni, makuseni anzwa mukadzi. Makuseni aita. Azvinzwa mukadzi. Kuma 3 4. Ndiye atondimudza kuti Hawautofamba. ndanzoti gidi ndikati kupi ndanzwa seri. Iye adzika pakumhoresa. Iye atozvinzwa kuti handazoti ukazvitaura unonzwa kuti akaromba. Unonzi akaromba. Ndatozvijaira sana ndangomudza ndikati haa. Akashata. Hane musavhunduke ba mukabva mutsinde musavhunduke. Mudakharisana. Izvo Weza. zvamakudziwa Ah, wesa akaramba uya sadza. mudawanda. Haungaridyi ba. Kumba ndikati imbomireyo kuma. Aiwa utauri ndizvo ndaona kamukadzi anobva avhunduka. Aiwa aiwa zvoda kupikisa. Akadaurora zoti ah ndakaita akaroora ndiyana rigioni. Vari varigioni. Hapana chombochisa. Ah, iwe. Hapana chombochisa. Izvo iba unique. Apa inenge iri first time ka. Kare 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 zvaiera zveredio chacho usingationi ipapa. But ndo zvako makore afamba. Makore afamba. Ukatoshota imimi hapana chinhu chinofamba zvakanaka. Because panga pasingaratidzikana kuti pese apa even mukafamba mukuona kuti pese pakambocherwa cherwa pakambocherwa cherwa. Itani itani muvhasha. Tipeze nkhani yevanhu. Padhuze aripo ka panapa. Wazviona zvandataura nyamutamba pane vana panapa iwe tsvakai mabhaketi tibudise redu nyowani tikande mu Torani buwe nemwanzatu ndizvo ka ah, saka ndinati manja kwamuna tendeni tendeni Izvo tende manje tese izvo pamusoro nasabwira yakutsidzani nekukusumana ewo nivenyu tagadzira takugadzira dzakare takujarani sekufukura vangodaita vanhu sekuti ewo sarani makarara gare zvakanaka nanyamutambo gare zvakanaka anoyera gombe takukuudza iwe sawira so anadziva kufa kwako ndiwe anadziva kuti udafa tani ndiwe une vale vana hawadzivi kuti zvichafambiswa tani si bzvawangaita kuti ivepo udzikanwe kuti uri pane pari so chatakukuudza nekusuma nekukuudza mwana ndechekuti ivepo sasabwira ee tarisane zvakanaka manyamutamba pasava nemadzunzoni pasava nachinanetsa ava wada kucherawa sewakwamusiri kudziwa saka tiri kuti iwepo chigara pasi uchagadziriswa kana uchida kubuda unoenda unokudira kudzinza kwako nekuti iwe ndio unodziwa dzinza rako unovarotesa ikoko uchivaudza kuti ndakarara pakati so zvandakarara pakati kana uchida kudzusiwa kuenda kumba unotaura uri kupi uri kwenda kwete kudza kubwera uchidzanesa nesa nekuti ausiwe wekha uri pano muda wandisa maningi saka ndikutaura sasabwira ewo topa padi uchiva mutonhorera wamuna takupairani handiti muri bendiro kana Tiri bendiro izvozvo. Iyi ndio yamudasebenzesa Ndiyo kafukura. yacho iyoyo. Ndiyo yacho iyoyo. Kaeme asi arisabwira ndio ndiyo bzee. Ndine. Chiwamu. Leunde. Bwera ni. Ndikutaura sasahwira. Leunde. Tikuti bzidaitika bzidaitika saka bzatakujarani so imwepo muchikhale semukhalira mama kaita senyi Mama kaita. Taurani tibve. Right. Inini ndini vhesa sahwira wako. Saka iwewe shamwari zvakatoitawo kuti tinanganidzanawo kuti uzikanwe kuti uripo apa. Saka iwewe kana wakuda kubuda unoenda kwasahwira kwako kwawakabuda. Ine panosiyana inenewo nehwesa kwakuri kutsvaga mari ndarama iyi. Soko taura. Ini ndini soko ndini sahwira wako. Shamwari chirara zvawanga wakangoita. Kana uchimuka womuka kudzinza rako usatiteerere. Tiri masahwira ako isu taita kuti uonekwewo pano. Buwe rako. Bwere apo. Bwere apo pamusoro pa. Ndo panapa. Zvatokwana isa. Vanhu varatoenda ku. Tonga tisina kukupa. Yepo gama ipapo. Ndini hindi Ndini Nyamutambo Fidelis. Ndini muridzi westand ino. Ndini datuma apara kuti wachere nakusaziva kuti wachere pano tiitewo gomba retoilet kubva wandooneka wasavira uchibuda pano. Naizvozvo tikuti rara uzorore sezvawanga uri. Ndinotenda zvangu. Tisashupane. Nyango yacho imungani imwe kwasavira. Yeunde. Ini ndapedza. Ah, hit. Ndiri kuenda ine madulangu. Madulangu ka. Ambaye muchesawira. Eh, Maita. Ya, wese ari pano. Yeunde. Wese angada kukwira bhazi bambo kuti zvandaona izvi. Wari uzviziva here wari mhokore wari katare. Kuti kuno bwana asangana nepfumbu.